kudai ni mwari wakanaka nakandi mwari wakanaka ni mwari wakanaka nakandi mwari wakanaka ni mwari wakanaka nakandi mwari wakanaka ni mwari unesimba nakandi mwari wakanaka ndafara iye ndafara inonzi ndafara iye ndafara toibandarangariwa iye toibandarangarira kushanda napesi mafuku ndogara kwachivi kunotakauya kulowa gweru kuzoita basa ndichiasista pesi hangu ndichiekta seassistant uri kuekita yeah. Si ndikudzei mukomana uyu mukomana uyu takamuona tiri kwada baba Ruva pekutanga but unfortunately wakashayiwa contract mukomana wakagwadziwa uyu wakagwadziwa zvikazi kochingonditorai ivo rikati zvino hazvichabviri kunotorina assistant kukari ndobva ndazoti mukomana cheche achakazoenda nepi uya nacho chichitenda paya ndotenda shuwa sisi wangu wakandibetserawo semunhu anotambura papa akatambudzika zvokwadakafarawo shuwa taiti tikaenda kuzvitupa taidhumana naye tikada kuda kwaita taidhumana naye kuchipatara kwoga ndo kwandisina kudhumana naye ndomwai takangotiona chete toti zviri sei vasikana hapa ndakakuhwira tsitsi shuwa ndakamuhwira zvokwadi tisingazive kuti uchatitevera remberi uko kana kuti nowanyara ndendisati tichafamba tese kwenguva yakareba asi ndandimadhirama anoziva zvo ndandeikumudhuri uya tinzwe peselero zviri kufamba sei uya utsanangurire mbuya uchivatsanangura kuti zvii zvawaita iko zvino vachihwisisa vanhu wotitsanangura kuti izvi zvawaita kudai zvonzi zvii zvose izvizvi taura tinzwe ini uya chamunoona chigogwezi chandandakadzika ndeyatinoti scaffold ndo scaffold iyoyi yaita kuti tipire tivake iko unoti akuda kuichinja kuti tinopedzisa apo pakona apo todzira tichienda kusasuko mudhuri wenyu ndiwo uyu gogoyo mudhuri wangu ndiwo uyu iri ivheranda handiri kuziona ndazviona kuti ivharanda awa matanda atakaisa pakati awa gogawo tichawo mabvisa ndazviona neriri puranga kana zvaoma puranga bata puranga changotaura nomwazoti auzivi zvaukuita iri puranga tichazoribvisa kapaoma ndorakajegera ndorakajegera kuti paome mukati umu mune simbi 4 gogo ani makadziona ndo maring force aya anobata kuti mudhuri usambozouka asi tikahwa kuti yadona kana zvingatangira pani mukati jegera icho kuti chisadona amatandawo sati pila pakati zvakaita dzimwe dzatoraiti wose usingaisi pila pakati zvazvekare oraiti uyati kusaidhi kutaure tinzwe apa pakona iunzwasiso pakashandwa tingataura zvimwe tine madays mangana ndiri kutora stock taking yemadays wose takakutanga midhuri kuubata wakatangwa chinganizvi iri mande because patakasvika takazoita madhezi tichitsvaka zvitina tichitsvaka kuti zvinhu zvinge zvichiungana saka zotanga yakatanga iri mande saka weekend neday kuti mudhuri unge wakadai right uyakusa saka ichi zvinongova same nekukoko zvatakangoitawo waya dzedu dzakatakadzifonyora dziri 4 dzakanobudikira imwe saka iriwo inditura wakagadzira rinobva apa zvindobuda uko rakangobatana kawanirisinda then malintu emahosi ogadzirwa kodhiri saka apa pasati ragadzirirwa riri kuhari chakavata uko uyai mukati timboona
Mwaza zvoni kana zvakadhiro zvitoko. Inoona sekuti chinhu chitoko ichi. Chiko ichi chiyekera. Inini ichi chindo chandaifunga chinhu chitukutuku. Mcho kana tikangovaka paka mama kudoona picture imba ino. Kuti siguru. Saka kana zvakadai unosati wanyasa. Inini veranda ndo randanyanya kunotisa because ndairi size andikati inoti veranda ichi. Apa gogo. Tamirira kuzoisa door frame. Orisa nejecha nesimenti. Kuti chiro rikarovera kudai. Harichirakara. Kana rikabiwa door frame iyi ikarabiwa harichafira kashanda futi chiro pachirugu chiro pai ndozvatichaita hatichaye kubayira unotora video yaundikankana ndisiti awo ndo malindu yautaridze iro lindu rirape raiswa reuku kuratoisiwa rekuhozi ya iyi ndo bedroom yana baba nayekeraka yababa Precious yamakavapa zveye ari beti mwana wenyemburora wenyu ine maziwindo makuru maviri saka iro lindu enda mukati munhu unoratidza vachiona apa pinda handimuona kuti lindu iri ndozvadada kuvhunza kuti apa pandiri kuona uri kungenga uchibva neukuku saka kurava kuti imba yako akutanga toikwidza mudenga saka iyo levhori rova mudenga iro ndora uri kugumira kwatichatopa futi apo ndo panozogara nhangu pamusoro pewo wakuti wokutanga rofini apo pari kupesera laini saka imba yakareba zvakasiyana nekwana Mai Ruva handiti maifaka bozi ndikuta kudai keni dzana Mai Ruva saka is something chandokunotisa mozvionawo kuti ndokasa kuobserve dzimba dzana Mai Ruva dzakati dzikei ndonga ndinawo tetesina zvikwanisiro zvakakwana mabricks wati saka maybe next time imwe yatikuta toda kuti ikwire mbichana seizvizvizvi but haizosviki obviously ava nezvinhu ka avane zvinhu zvainoti ungakompita here nezvizvi ndangwe nemiwo ndingakompita here ipapa mwari wenyu isatotakana ichi chi0.2 peni kana chiripo nemakaiswa watembe mapa patitavaka pamusura zvosezve zvatobatana sakumwindo redu kudheni kwakwaungofitira tena like apa pangwachauswirisa izvozvi because motanga maisa izvi movaka mopedza kureva kuti kwaisara gepi kuchaitwa zvitinha moenda mudenga izvi zvitinha zvovakapo saka nderimwe linduru iro saka imba yapera zvedu basa rinogwadza mamwe ayo mamwe amalindu pera ati mamwe malindus ayo asati aiswa iro ndere chi6 pen change yagogo saka rakutoita losi ringogara rakadero iro oro euzingariswe 6 pen kuzobedroom kwako kwachiko ndozvatakadorita ndio asikafanira kugadzira 1 more uka kana akatokwana kuri ndio ndikune rimwe 6 ND4 iripo 2 awo nerimo wongogara waita extra paipa makazofona kapa womaka matogadzira tatogadzira iripo saka alright no problem ka1 saka sirigeti kondinyene basa redu ndimwari wakanaka Mwari wakanaka ndimwari wakanaka ndiani varonga kudai ndimwari wakanaka ndiani varonga izvi ndimwari wakanaka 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 ndiani varonga izvi ndimwari wakanaka ndimwari wakanaka naka ndimwari wakanaka ndimwari wakanaka ndimwari wakanaka ndimwari wakanaka naka ndimwari wakanaka ndimwari unesi naka ndimwari wakanaka ndafara iye ndafara imba ndorangarira ndafara